Mangwanani vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakulirai masecrets nemaconfessions. Chekutanga tisati tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi, I just want to mention this channel. This channel has been doing this for quite a long time, but ndanga ndichingoignore because I don't have the time. Nguva dzangu zhinji ndinenge ndiri kuWhatsApp ndichireceive nekuhandla maconfessions evanhu. So this channel inonzi Zim Confessions and Deep Secrets. Iri kuti each and every confession yandinenge ndaverenga, they just take it. I don't know kuti vanozochinja here kana kuti vanonyora pasi kana kuti vanozoita sei. So I've been receiving complaints kuti channel iyi ndizvo zvairi kuita. Saka vanzvadzi kana makateerera veZim Confessions and Deep Secrets, please stop what you are doing, because vanhu vanenge vakandipa nyaya dzavo, they will end up complaining kwandiri. Imi kana muchida kutaura nana haidi ava, handikunyimei nhamba dzavo, uyai kuinbox kwangu mondikumbira kuti mukomana achi ndiri kukumbirawo nhamba dzemunhu akakupai confession yakati ndiri kuda kutaura naye. I will then give you mobva mataurirana, then they will give you permission yokuti muzoverenga nyaya dzavo. This issue also has been going on ku Facebook. Pane vamwe vanhu vane machannels avo aripo pano pa YouTube. I ended up ndavablocker because I saw kuti ndo zvavanongoita, vanongoenda kuwalk kwangu vobva vangonotora maconfessions aya vobva vamaverenga. It's really sad kuti isusu chataida kuita ndechekuti vana haidi vane maconfessions atinenge taverenga vanokwanisa kuwana help mu comment section, both on Facebook and on YouTube. Saka if you just take nyaya yemunhu without their permission, they don't have any idea kuti iwewe waverenga nyaya yacho, and they don't have any idea kuti vanhu vachazokomenta mu comment section vachati kudii. So how do you think kuti munhu iye achazowana help? Saka sisi, stop what you are doing. What you are doing is very wrong. I think you have been doing this for more than 2 weeks now. Each and every confession yandinoverenga, you just take it and you just read it. So vadiwa vateereri, ndiyo complaint yangu yandanga ndinayo. If you have been following the page ravo iroro reZim Confessions and Deep Secrets, just know kuti this channel inonzi Zim Confessions and Deep Secrets, I never gave them permission. Vari kungoita yavanoita, but I just want to tell them kuti ratiri kuita panapa arisi drama. We are dealing with real people who need real solutions. Vadiwa vateereri, regaiti vatapinda muma confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hello my brother, I don't know if my confession is going to reach you. Nyaya iri kuitika ndeyekuti inini I am a lady who is aged 39. Hapana chandinobata chikabuda, chose chandinoita chinongogumira chati momomo. Kana kuri kubasa, pay haikwiri kubva muna 2018. Kana kuri kutukwa, ndinogara ndichingotukwa, ndinogara ndichingopomerwa zvandinenge ndisina kuita. Ndikati regai ndizame kuitawo garden riya ariite, kuti ndiitewo zvehuku sezviri kuita vamwe. Huku dzacho dzinopera kufa. Kana dziri huku dzechiboy, mazai haachechenyi, anoora. Ndikati regai nditsvake rimwe basa, ndikaendawo kuinterview, mapromises acho anongoperera mudenga. Ndikati ndikumbire, ndinonyimwa, mwana handina. Madoctors akati hatione any problem pamuri, ende zvekare murume wangu akanzi haana kana problem yekuti tisakwanisa kuita mwana. Hakuna kana chiri kundifambira mukati mekurarama kwangu. Murume kubasa akadzingwa, apomerwa zvaainge asina kuita. Mukufamba mung'anga chaimo nemumaprofita, nyaya ndiyo imwe chete kuti mune mudzimu wehupfumi. Ende zvinhu izvi ndakambozviudzwa ndichitori kugrade 4. Kwese kwandaenda ndinongonzi ipapo ndipo pane nyaya. Mudzimu ndiwo uri kusunga play. Kurota ndinorota zvinhu zvinoitika, zvakanaka nezvakaipa. Ndinotoziva zvinhu zvisati zvaitika. Ndobatsirikanawo sei hama dzangu, ndatambura neupenyu. Baba vangu vakafa, dzinza harina kubatana, ingori aziva yake. Ndanga ndichikumbirawo kubvunza kuti unogona here kugamuchira mudzimu pasina vedzinza rako, zvekare unogona here kuramba kugamuchira. Iyi ndiyo nyaya yangu mukoma. Kana mukazoposta, please notify me ndikwanise kuzotevererawo mu comment section.
Iyi ndiyo nyaya yatakatumiriwa naHaidhi. Haidhi ane mubvunzo vedare. Ndanga ndichikumbira kuti ngatibatsireiwo Haidhi mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi yelo mukomanashi, inini ndauyawo pano neghost account. Mukomanashi, inini ndikuda kureurura kuti mukoma vangu vakauraya chimwe chikomba chavainge vawanikidza chiina amai guru. Zvakaitika ndezvekuti that day takaenda zvedu tikanotandara pane imwe tavern iri pedyo nekumba. Then amai guru nemukadzi wangu vakasara zvavo vari kumba. Takazosvika usiku ende mukoma vaitova munhu wekuti kana iri weekend vaitova uya watinoti musiya dzasukwa. Asi musi uyu ndakamboti mukoma handei kumba, mukoma vaingoramba. Then mukadzi wangu akazondiudza akati it's now late, inini ndava kuenda kumba. So mukoma ndakazongoramba ndichivava pressure yekuti handei kumba. Takabuda tikaenda kumba paya. Pasina kana chinguva ndakazongonzwa yava zhowe nekuti inini namukoma tinongogara musame line. Later on tichiri kutodiscussa nemukadzi wangu kuti kochiko chiri kumboitika, because taitofungidzira kuti mukoma vatanga zvekare system yavo yekurova amai guru. Takazonzwa noko yava padoo. Patakavhura painge paina mukoma naamai guru. Takavavhurira vakapinda. Tikabvunza kuti kochiko chaitika. Ndipo patakaona kuti mukoma vainge vakazara ropa mumaoko, ukuwo t-shirt yainge yakapfekwa naamai guru yainge yakaita kunyorova neropa. Takabvunza kuti kasi mabayana nebanga here? Amai guru ndipo pavakatanga kuchema vachiti bamunini kane zvaita mukoma venyu vatopara ngozi. Mukoma ndipo pavakazotanga kutaura ende vakangotaura vari soft, vakangoti munin'ina ini ndauraya munhu. Mukoma vakatadza kana kurondedzera, vakangogara pasi ndokubva vatanga kuchema. Doro rose rainge rapera. Amai guru ndivo vakazotorondedzera zvose zvainge zvaitika. Vachitaura amai guru ivo vakati mainini anova munin'ina wavo vainge vakasangana neumwe mukomana wavo paFacebook. Saka amai nini nemukomana wavo uyu wepaFacebook weekend iyi ndiyo yainge itori weekend yavo yekutotanga kuonana. Asi chakaitika kuti vasazoenda kumba kwaamai nini ndechekuti amai nini vanogara out of town nekuti vanoshanda kumaprazi. Saka by the time mukomana wavo uyu paakazosvika mutown, kunze kwainge kwatovira. Mataxi anoenda kwavo ikoko ainge atopera. Saka vakazongoita boat ndokubva vauya kulocation kwatinogara, nekuti isusu we stay about 6 kilometers from town. Saka by the time yatakazobva kutavern tava kudzokera kumba, mukoma hanzi vakangopinda mumba. Unfortunately mukoma pavakapinda mumba, amai nini vainge vambobuda kuti vaende kutoilet, nekuti isusu kunzvimbo yatinogara tine matoilets aya epanze, mablack toilets. Saka pavakasvika vakangoona amai guru nabamunini varimo mumba. Amai guru vainge vakarara pamubhedha, then bamunini vainge vakawaridzirwa pasi. Saka hanzi mukoma vachingopinda vakatanga kurwidzana nabamunini, hanzi havana kana kumboda kuteerera anything. Saka mukurwidzana kuya mukoma hanzi vakaona sekunge vainge vava kukurirwa nabamunini, ndokubva vatora screwdriver ndokubva vatanga kubaya bamunini mudumbu nescrewdriver iya. Handina kuzombomirira kuti amai guru vapedzise kurondedzera nyaya yavo. Ndakabva ndabuda mumba ndikamhanya ndichienda kuya kwaigara mukoma naamai guru. Ndichisvika kuya ndakasvika mai nini vakagara vakabata bamunini vachichema. Ndega ndakaona kuti zvishua apa upenyu hwainge watopera, nekuti bamunini vaichema vachiti ndiri kupindwa nechando mudumbu. Ndakatarisa ronda racho ndikaona kuti screwdriver yainge yapinda, ende painge pakapinda screwdriver paya paingova negomba asi ropa raisabuda. Saka ndakabva ndakaona kuti bamunini vainge vachibleeda nechemukati. Hapana kana kuzombopera nguva bamunini vakabva vati zii. By the time amai guru namukoma nemudzimai wangu pavakazosvika, munhu ainge atonyarara kudhara. Takagara pasi, hapana kana aitaura neumwe, tichitarisa time kunze kwainge kwava kutoda kutonoidza. Takagara kudaro, mudzimai wangu ndipo paakazoti pane imwe train inogara ichindimutsa each and every day. Train iyoyo I think inodarika around 5 am ende haikoni kudarika. Train iyoyo ndiyo yandinotoshandisa as my alarm. Mudzimai wangu akabva ati ngatitorei bamunini ava tinovakanda kunjanji. Mukomanashi pazvose zvainge zvataurwa nemudzimai wangu hapana kana akatenderana nazvo kana kurambirana nazvo. Chatakangoita ndezvekuti mukoma vakangonditi tora makey emotikari, inini kuti ndidrive handifunge kuti ndinokwanisa. Ndakatora makey aya ndikanoburitsa motikari yamukoma mugaraji, ndokubva ndauya ndikarivhesa ndikasvika padhoo ramukoma. Ini namukoma takabva tasimudza chitunha chiya chabamunini ndokubva tachiisa mubhuti remotikari. Takabva takwira tiri tose, amai guru
inini mainini nemudzimai wangu namukoma tikaenda kunjanji kuya. Tasvika kunjanji kuya takabva taisa chitunha chiya chabamunini pakati penjanji. Takapaka motikari yedu mainge makaita kunge kasango mbichana ndokubva tamirira kuti chitima chiuye. Pose apa takamirira chitima hakuna kana one aiti bufu kana kutaura. Umwe neumwe ainge akangoti zii tichidyiwa nepfungwa. Takazonzwa chitima chava kuuya. Saka chitima ichi zvachinoita ndezvekuti chinoridza bhero kusvika chadarika location yedu. Chakaridza bhero riya semazuva ose, asi by the time yachakazosvika paya patainge taisa chitunha takangonzwa imwe sound. Takabva taziva kuti chitima ichi chainge chatsika chitunha chabamunini. Hatina kana kuzombosvika padhuze nenjanji iya. Takabva tapinda mumotikari ndokubva tadzokera hedu kulocation. Apa mukoma vaingochururuka ropa nekuti pavakarohwa vakabva vabva mazino emukanwa, saka ropa riya raingobuda non-stop. Mukoma hatina kana kumbogara taenda navo kuclinic nekuti taitya kuti kana tikazoenda namukoma kuclinic taizobvunzwa kuti vainge vakuvadzwa nei. Hembe dzavo dzainge dzakazara ropa, t-shirt yainge yakapfekwa naamai guru yainge yakaita kuzara ropa. Takatora hembe dziya tikabva tadziisa muplastiki. Takazotora bhachi, bhutsu nefoni yabamunini. Tikatora nehembe dziya dzainge dzakazara ropa tikanozvikanda mune rimwe zibhini remansipala. Yakazongoswera yangova nyaya mulocation zvichinzi kune umwe murume ainge akomita suicide akazvidhumisa netrain. Nyaya yacho ikazongorova yakadaro. Mukoma Nashi kubva musi uyu ini mukoma amai guru amai nini nemudzimai wangu hatina kana kumbobvira tagara pasi kuti tikwanise kutaura pamusoro penyaya iyi. Zvinhu izvi zviri kundi affecta, especially kana ndikatarisa mukoma vangu akutoita kunge munhu ava kupenga. So kana akangonetsana newe pabasa anokwanisa kutokuudza kuti unoziva here kuti ndokwanisa kubaya nescrewdriver. Vanokwanisa kutoita majokes newe zvekuti vanongosimudza screwdriver vobva vatanga kukunongedzera nescrewdriver iya vachitokuudza kuti unoziva here kuti screwdriver inouraya munhu. Saka vamwe vanhu vatinoshanda navo havanzwisisi majokes awa anenge achiitwa namukoma. But inini nekuti nauye kuti ndinoziva kuti mukoma vakambobaya munhu nescrewdriver, ndava kungogara ndichingodya kuti zvimwe kuda mukoma vachazouraya umwe munhu zvekare. Mukoma atova munhu wekuti angori violent. Even mudzimai wangu mumba chaimo taiva vanhu vekuti taiwirirana zvisingaiti. But mazuva adarika awa ndakashamisika nenhau yekuti takangonetsana pakanhu kadiki diki. Tainge takatogara hedu tichitoona TV, takangotonetsana nezvinhu zvainge zvaitika muTV. Ndakashamisika mudzimai wangu achitotora dinner plate ndokubva atoputsira dinner plate iya kumadziro. Saka violence iri kutoitika mumba mangu yava kundinetsa because my wife was such a peaceful woman. Munhu wekutoti aitonamata, but kuchechi kwacho hachatodi kana kuenda. Kana ukamubvunza kuti why are you no longer going to church, anongoti ndichazoenda kana nguva yacho yakwana. But I know kuti the issue iyi yekuti anozviziva kuti pane zvimwe zvinhu zvakaitika ndizvo zviri kumukonzeresa kuti atadze kuenda kuchechi. Another issue ndeyekuti mukoma Nashi kuti tizviudze kuti tinokwanisa kuenda kunomangara nyaya iyi kumapurisa, that one we can't. That's why kuuya kwandaita nenyaya ino handitombozivi kuti chandiri kunyatsoda ndechipi, but ndiri kuda kungobvisa zviri pamwoyo pangu. Because kuti nditi vanhu vandibatsire, I know kuti vanhu vachangoti endai munomangana nyaya yacho kumapurisa, but kuenda kwedu kumapurisa ndiko kusungwa kwedu. Apa mukoma munhu wekuti ane chitupa chemuno munyika ino yatiri, ende kuwana kwaakaita chitupa ichocho akatochiwana chitupa ichocho nehutsotsi. Saka apa tiri kutya kuti nyaya iyi ikazivikanwa nesituation iri munyika muno matiri yekuti maforeigners haachadiwi, zveshuwa tinonofira kujeri. Mukoma Nashi kungouyawo kwandaita nenyaya yangu kungoti zvimwe kuda kutaurawo kwandichaita kuchabvisa bundu riri mumwoyo mangu. Ndiyo confession yatakatumirwa namukoma vedu ava vedare. Handizivi kuti mukoma ava tingavabatsira sei, asi mukoma ndakambovaudza ndikati dai mazama kutsvaka kuti hama dzemurume uyu dzingava dziri kupi, at least motsvaka way yekuvazivisa kuti hama yavo haisisiko nekuti zvishuwa ngozi makatopara. Regai vataenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello Nashi, please hide my identity. Inini ndiri mukadzi ane 38 years uye ndava mu5th marriage. Handitozivi zvinoitika kuti ndibude mumba kana kurambwa.
nyaya yangu yakadai. Nashi inini ndakatanga kuroorwa mugore rangu, I think it was in 2002. I was young by then. Ndakabva ndatizira mushure mekunge ndapiwa pamuviri. Yes, tainge tichiri vadiki inini nemurume wangu, but vabereki vake vakangonditambira zvakadaro. Iniwo vabereki vangu vainge vari vafundisi. Nawo ndakaenda kumba kwangu ndikabvisirwa, ndikasungirwa. Ndakati ndazvara mwana wangu mukomana, vabereki vangu kunyanya baba vakabva vanditi, hapana kwauchadzokera kumurume uchiri mudiki. Zvinova zvinhu zvakandirwadza nekuti murume wangu ndaimuda, iye aindidawo. Handina kuzombodzokera kumurume, ndikagara pamba pevabereki vangu ndokubva ndadzokera kuchikoro. Ndakati ndapedza chikoro ndikabva ndatanga kuwana mabasa, but kuwana mabasa kwandinoita ndekwekuti varume vandinosangana navo kana ndikazotanga kuwadzana navo, in the end ndinozongorambwa nekuti munhu anobva angoti, with the way that you are independent, I don't think kuti we can continue with this relationship. I think kuti class yako neclass yangu zvatosiyana. Chinondirwadza mukoma ndechekuti munhu anenge achikuudza kuti class yako is above my class, munhu wekutoti anenge atori mupfumi kukudarika zvisingaiti. I have tried to sit down with most of these guys kuti tarisaone kuti inini handina kana chandiinacho. I just want someone wekuti I can spend the rest of my life with, but munhu anotokuudza kuti inini kwauri nditori murombo. I can see kuti zvauri utori mupfumi, so I cannot afford kuti ndiroore munhu wekutoti ndinoona kuti already she is wealthy. Dai watsvaka veclass yako. Mukomanashi wose wandadanana naye ndinongorambirwa ndichingonzi class yako is above my class. Handichazivi. I have tried to sit down, I have tried to pray, I have tried to speak with my father, but baba vangu vakangondiudza vakanditi, wakachikora mhiko yaMwari, you were not supposed to have any sexual intercourse usati waroorwa. Saka hanzi maybe I am under a curse. Mukomanashi ndanga ndichikumbirawo kuti mundibvunzirewo kubva kune vedare kuti zviriko here izvi zvandiri kuudzwa nababa vangu zvekuti I might be under a curse. Ndichange ndichitevererawo mucomment section. Ndiyo nyaya yatakatumira na Haiti. Rekaiti vataenda panyedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, makadi inini yangu nyaya yakamira sekudai, chitupa changu please kandai kuseri. Ndakadanana nemurume kwegore rose ndisingazivi hama dzake. Time yandakaziva hama dzake ndakanzwa kuti ainge atori nemunhu ane mukadzi, apo ndainge ndatozvitakura. Saka ndichimubvunza iye airamba kusvika ndazozvibatira ndega. Saka since ndazvibatira ndega, iye haacharatidze kuti munhu ane hanya neni. Anokwanisa kutoburitsa muromo wekuti inini ndiri girlfriend yake, uyo wandakaziva kuti ndiye mukadzi wake akatonditi that is my original wife. Saka iniwo kungobata kwakaita nhumbu ndakabva ndadzingwa basa. Nanhasi handisi kushanda. Saka kukunyorerai kudai ndiri kutokumbira rubatsiro. Ndiri kutambudzika zvikuru, chingava chokudya chero pekugara. Ndinoitawo zviya zvebaking asi handina pokutangira, handitorina start. Basa ndiri kungomawana ndobva ndadzoka, ndasvika paya ndinenge ndatopasa. Pandinozotaura kuti ndine nhumbu ndinobva ndatonzi no, panapa haukwanise kushanda, but ndinotokwanisa kushanda kwacho. Vehama, dai makwanisawo kundibatsirawo kunyange nemabasa ndikwanise kuwanawo pekutangira, ndiitewo zvekutengesa oro kutoshanda kwacho ikoko ndinoshanda kana tikangobvumirana. Now nhumbu yangu yatova mu 5 months, but haisati yava kunyatsokuoneka hayo. Ndine makore 35 ekuberekwa. Kumusha ndine vana 2 vandinochengeta, asi nhau iripo for now. Ndatongova munhu wekuti ndava kutongotarisa divi rangu kuti ndikwanise kuraramawo. Nechikafu handitorina, zvinhu zvangu zvakandiomera. Mwana uyu akanzi azosvika pakuzvarwa, handitozivi kuti achapfeka chii. Ndiri kurarama ndiriwo muJoburg. Hama dzemurume dzakangonditi move on with your life. Murume uyu haana kana future newe, saka hapanawo anokwanisa chero kundipawo mari yestati zvayo. Ndiri kungotambura ndiri ndega. Kana dziri hama dzangu hakuna anoziva nhau iyi. Mafriend angu hakunawo anokwanisa kundibatsira. Zano ravari kundipa nderekuti hanzi ndide umwe murume uyu akabva kudhara and ari kundinyenga.
anoti anoda kugara neni obva andiitira zvose, asi anoti kana ndikazvara iye anozodawo wake mwana. Saka inini ndaomerwa ipapo kuti ndirambe ndichingotenderera muvanhurume handichadi. Uyuwo paanouya kuzondiona, uyu muridzi wenhumbu anongouya ari maoko. Saka ndinoziva hangu kuti ndiri munhu wekuti ndakafuririka ndikaita nhumbu, but ndiri kukumbirawo kuti mundibatsirewo. I know my mistake, but ndinoziva kuti kunyange ndikanzi ndashanda chero mwedzi 2 kana 3 kana 4, zvose zvandinenge ndichida ndinokwanisa kuzowanawo pekutangira. Chero ane basa riri kuZimbabwe ndinorida hangu, chingazondinetsa imari yekuti ndikwanise kukwira kuenda kuZimbabwe zvese nekukwidza mbatya dzangu, but handisisina choice nekuda kwenhamo. Mukomanashi, kana kuine vanhu vekuti vanenge vakabara kudhara vaine nhumbu dzevacheche, please vaudzei kuti ngavandipe havo, ngavasatya. Kunyange hembe dzinenge dzakaita sei ndinokwanisa hangu kutambira. Ndaomerwa, handina kana kwekuenda, nditoriwo chiseko. Ndinotomboshaya kuti ndoita sei nekuomerwa kwandaitwa neupenyu. Saka ndaikumbirawo kuti vane rudo, please ngavandibatsirewo nebasa. Izvozvi mwedzi uchipera handitozivi kuti rent ndichaiwana kupi, mabasa akavhara zvachose. Ndinotenda kune vose vachakwanisa kundibatsira. Kana kuine vanoda kundibatsira, please batai mukomanashi. Kune vachatuka ndiziviseiwo, ndinoziva hangu kuti kune vachatuka. Please mukomanashi, post this story for me. Haidi iye akabva ati, mukomanashi, I know kuti kune vanhu vachauya vachiti vanenge vachindida, vanenge vachida kundinyenga. Please garai mavaudza kuti for now I am not ready for love because of my situation. Vedare, iyi ndiyo nyaya yandakatumirwa naHaidi. So I have this idea, chikumbiro changu kwamuri, handizive kuti zvinokwanisa kuita here. I was thinking kuti tigadzirire Haidi uyu her own YouTube channel yekuti anenge achidzidzisa vanhu kubika zvose nekubheka. So kana kuri kunzi tika create this channel, I was hoping kuti tichange tichimupawo support, tichiziva situation yake. I know kuti timubatsire nemari zvinokwanisa kurema, but if we just support her through watching a content yaanenge achizoposta, hopefully kuti tichamugadzirira page paFacebook and also panapa paYouTube, then by supporting her maybe tinokwanisa kuzotoshamisika kuti one day anokwanisa kuzotowana a sponsorship. Saka that is my idea, and tikagadzira channel yake ndichauya nechannel iyoyo panapa, hoping kuti tinozoenda ikoko tichino subscribe. Variwa vateereri, iyi ndiyo yanga iri nyaya yatakatumirwa naHaidi. Nenyaya iyoyi zvanhasi togumira pano, tosangana zvekare kune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kana muine munhu wekuti munenge manzwa nyaya yake muchida kumubatsira, please feel free to come to my inbox. Kana kuine vanhu vekuti munogona kubatsira pazvinhu zvemweya, feel free kuuya kuinbox kwangu, but no kuti paunouya kuinbox kwangu kana ukati unoda kubatsira Haidi, we are going to make it public, because tinenge tisingazodi kuti vana Haidi ava vanenge vane matambudziko avo vapedzisire vava kuskamiwa mari. Saka kana ukauya uchiti unobatsira pama issues anenge ari connected to the spiritual realm, we will make it public. Hatidi kuti vana Haidi vazobirwa mari dzavo. And also ndokuda kukumbira ruregerero kuna mukoma vamwe vedu vekuMozambique vakati ivo vakaenda kuMozambique vakanopiwa zvavakapiwa. Kwamuri mukoma, ndiri kuti nyaya yenyu ndichiri kuinyora pavoice note riya ramakatumira. I am not ignoring you. Saka just keep on talking with me. I will come here with your confession, and I'm hoping kuti muchakwanisa kuwana help. Vadiwa vateereri, tongoti happy secrets and confessions.